Hey, shamwari yangu, suri kudidi? Boere. Mushe. Saka iwe chimbondiudza. Shamwari yako iyi, anditi? Shamwari yako yaunga unayo yawakasangana nayo muma streets, anditi? After maita zvese zvawambotaura namukoma kuda, maita zvese mamboenda kubulawayo, ungada kutsanangurira vanhu kuti kubva pamakabva kubulawayo kuzodzoka ndezvipi zvaiitika muri mese? Hamuna mukomana ka. Mukomana akatondijoinisa. Alright, kubulawayo wambotsanangura pawataura namukoma kuda, wakati mati pamakaenda kubulawayo mari maiwana kupi? Iye sekufunga kwako aiva nemari yakawanda sei pamakaenda kubulawayo? Uyezve hembe dzamamakapfeka uye nebhazi kana motikari yamakakwira makataura kuti kudii? Wakatibvunza kuti kwapana mukuenda kupi? Raiva bhazi here kana kuti mota? Rari bhazi. Trip trans. Alright. Atati isusu tikuenda kubulawayo. Kunani? Mukomana abva anyarara. Aenda kumashure kwebhazi. Vabva anotanga kuti avadzoka. Wakatomutevera wakamuona aita hehe zvichireve izvo? Anoti zvaireve. Okay. Abva aenda. Ndozvanzi kana muchienda kubulawayo tatopinzwa zvakanaka. Nomusvikiro tikaita kubulawayo. Alright. Mari paibuditsa yaiva muhomwe, muchikwama, yaiva pai? Muwallet. Yange yakawanda sei sekufunga kwako? Papa ne 100. Nema20 ngare 3. Alright. Nema10 2. Alright. Kuroti aiva nemari pamwe yatosvika kuma 200. Yatosvika. Alright. Anga akakuudzawo here kuti ainge aiwanepi mari iyoyo nekuwanda kwayo? Akambokutsanangurira here kuti aiwana kupi? Angasati ataura zvekuti ndakaenda kuchipinge. Wanga asati akuudza? Wanga usingazivi? Nekuti patikazoenda kubulawayo ka tasvikawo nemufela but mufana wangu boya here ende wasingambotozivani. Iye ataura zvekuti handisi kuziva kwandiri kuenda but ndakaudzwa nasekuru kuti ndichangoona kusvika panzvimbo kubulawayo. Kureva kuti pamaenda kubulawayo iye wanga asingatozivi kwaaienda but anoti akaudzwa nani? Nasekuru. Sekuru vapi? Wekuchipinge Kuchipinge. So akaudzwa kuti uchaenda kubulawayo uchangoona wasvika panzvimbo. Alright. So munhu uyu natsotsanangura makamuona kupi? Pamabhazi, murodhi, makasvika sei panzvimbo? Zvatikaita mukomana akatongofamba tabva pabulawayo. Imba yacho itori musango. Tatongopinda mune sango tatosvika zvanzi iwe uya kuno ndipo pawatumwa. Abva tosvika zvanzi hoi tipo patatumwa dzotombirai maoko. Tasvika ipopo pai topinda mumba tikanomutota zvemadrugs. Sei wati maitwa zvemadrugs? Ndakamaona nemukomana chaitomaita totaita kagara kuti tanga kupinduridza maziso achipinduridza achibhema madrugs. Aitobhema kwete edaya yaitobhemawo ake anga atoriwo neblack akasangana. Alright. Zvobva zvadii pamakadaro? Makagara nguva yakareba sei ipa mumba imomo? Dzasvika 30 minutes. Baba wakabva wabuda aita 1 hour panze achitaura yese. Abva uya baba nobva tram midzi. Tram kaka. Wawo usiri wekuti vatenga. Nanzi iye mwana yenda pane midzi. Unodira midzi yacho. Anodira nganoisa midzi pasi peuyu. Ofuchera obva mukaka. Ngwana Maxeni natsotsanangura wakadi muchikona kudiko akacherera midzi pasi. Akacherera. Abvaisa midzi afushira padira mukaka. Nobva zvanzi nasekuru mamwe sekuru atikaendera kubulawayo zvanzi mangwana Maxeni kuma12 uchere midzi iyoyo. Uone panenge pane mari yauri kutsvaka. Ende futi hanzi kana mari yacho ozodzokera musi weSaturday kwaasekuru wakuru wacho. Saturday. Kureva kuti urongwa hwake hwekuenda kwaari kuita kudzokera Saturday kuchipinge akatoudzwa ikoko. Muri yeZimbabwe ndofunga muri ngozvinzwira nyaya iri panapa. Ndofunga kune vasiri kuziva zvikuitika pane nyaya yatakaita, nyaya yemukomana anonzi iye Tapiwa Nyakanhindi. Tapiwa Nyakanhindi. Mukomana uyu aitaura zvekuti akaenda akanotsvaga mushonga akaromba achiti akatiza kumba nekuda kwenhamo. So zviri kuratidza kuti vakomana ava vari mustreet
vakazosangana, vasangana ndo zviri kutsanangurwa nemukomana ari panapa kuti zvii zvakaitika vachibva ipapo. Alright, saka iwewe mabva ipapo mazodzoka kunoku kuHarare maisvikira papi? Takatosvikira kuma5 avenues tasvika kuma6 then ndidzo time dzatikanzi tasvika ndidzo time dzatacherera. Alright, kuma12 zvinzi mangwana makuseni kuma12 tenge toenda kunopfuchira tichiisa mukaka wedu. Saka imi makabva akabva atocherera kuma6 mangwana makuseni kuma12 rava semasikati saizvozvo abvavhura bvatona patone 300 years. Saka vepamba natsotsanangura kuna 5 avenue kwachona vepamba pamakanorara ipapo hapasi pamba patori pabhesi kuti jira westera rapo pabhesi. Alright, panotogara vamwewo vanorara ipapo vanogara munzira masitikiti. Alright, so zvasvika ipapo mari mave nayo, chii chamakazoita nemari ye? Anditengera hembe Gucci iye abva azvitengerawo hembe dzanga akapfeka last time nebhegi. Alright, so iwe hembe Gucci ndo iya yawanga wakapfeka? Ndikanzi Gucci netrousers usazvipfeke. Wakanzi usazvipfeke? Usazviwache man. Usazviwache. Alright, so zvadaro iwewo wakabva waita sei kuchikafu? Aikutengera chikafu chakaita sei? Maidya kunzvimbo dzakaita sei? Tengo inengoenda kubheka zini kwangu andikabhadharirwa. Alright, but wanga usingazodye here zvimwe zvaitenga iye pa300? Takaenda mujoina city tikatama magame $10 tikatenga maice cream $2. Chimedzi kana tatiri 2 angare 4. Alright, so akakutengera hembe akakutengera mukanotamba magame $10 mukadya maice cream. Alright, so iye nekuchena kwaanga akaita newo nekuchena kwaanga wanga wakaita manga musingabirwi here mustreet? Iye angatodzwa kuti mpanhu wangu kusatye zvekubiwa kutsikana nekuti isusu patikaenda kwahedhika atachipinda apa atanga kutochiwa nevanhu kuti mpanhu iwewe iwe wakachena so ananzi ndakachena atotorerwa Air Force yake asingazivi apa atofembera kuti munhu ndiatira Air Force yangu akagara nazvaazongona munhu akuya neAir Force yakuti bhutsi yako kureva kuti munhu wemustreet munhu mukuru akambira muchigunduru chihombe obva atodzoka futi nayo bhutsi yake uzoti bhutsi yako hauna kushamisika nazvo here iwe? Ndakashamisika noti iye pakazondiudza kuti unenge usingaroveki unenge usingabirwi unenge uchisenza naanazvibhilieve. Saka wakabva watotanga umubhilievha kubva ipapo. Saka iye anga akakuvimbiseiwo kubva ipapo neupi urongwa hwamamuinawo kubva ipapo? Maplans enyu maironga kuti kudii pamaitaura neshamwari yako? Ndeye kuenda kwasekuru kuchipinge kunowana mari ikoko. Ndokuenda kwasekuru? Iwe wanga usinawo here kana kutopiwawo umwe mishonga pamishonga yanga inayo? Akangondigezisa chete nemishonga. Plani dzake angatonzi nofara unototsvaga munhu abva wana inini wacho.